bhora remuno muZimbabwe munoona mukoma zvikuitika pabhora remunomo. And I think kuzifa ndokunoda kuti kunzi kumbotariswa kunyatsogadziriswa because munoona kuti tete takurohwa naLesotho vataikwanisa kurova but tisi tangopa Chimbeki munyatsoona. Saka I think we need to reshuffle Zifa first then tositanga kutaura nyaya dzebhora muno muZimbabwe because kana zvakadai so hapana zvatiri kutaura. Osokona kuenda chingoti like vanhu vachingoti atowina tongorohwawo nema small teams. Was Lesotho in the Scattered to row and Lesotho. No, so best result paper was Kwandiri and get to redraw. Not to grow, we just grow over there. And the plus, I didn't believe it and the Jara Joes about Togon or foot. Sendru Daro. Zifa Eduga and Gaimbo track of Kizagia. For Kizagia, baby, I think I just wrote Maori Zanzi, Ato Sangana Nasi, or something. Tajaro Tamba friend, imagine Malawi. Makore ese friend imagine Malawi dzimwenyika dzinotamba nedzeku Europe nedzekubistongo tamba neMalawi chete totazira kuti team iyo nene mafriend image atokona kutamba kana 1 kana ka 2 pa 3 years saka vakomuna vacho vanenge vajairana nguwai nguwa zhinji vanenge vari kumaclub kwavo kuti vanhu vanogona kuda kublame coach but coach munhu akapuwa team nguwa yafamba akapuwa team nguwa yafamba saka kuda kutarisa kuti panozoda kutraina nevanhu vake achidzidza player uyu kuti rikumecha neyanhingi vane combination too late vanenge vada kukwira ndega ibva kwavo usangana vanhu. Zifa ngaite zvinhu in time tokumbira Zifa ikochese sport. Coach akapoendwa ndikwanise kumushora boss munhu akapuwa basa pana munhu anoramba basa boss munhu sanga achida basa anenge ada kugadzira zita so tuwo munhu anenge ari andi coach munhu webhuku arambe anoita zvebhuku but inini Zifa pane painondikanganisira pakuti vanozoita zvinhu zvavo vakumhanya but vaiziva kuti tine World Cup yatakatarisa nayo toda kutamba World Cup qualifier oficha tane mamanzi akati asi papasina coach wozovapoenda coach kwasara kana kuti 2 weeks oficha muna umupa enough time yekuti aprogramme zvinhu zvake ipapo vanofanira kuti vapagadzirisa